Viewers, welcome back to TV. Panapa tinokupa kurai na uzakasiana siana ma updates manyama. Zviri kutiriridza munyika yedu yeZimbabwe each and every day. Guys, maskatana wandinenda uenda kubatira panapa as we all know kuti nhasi na uya sikore chichiriridza ndiye battle triple C uko kwanga vachienda kuto challenge avasengezo shavangu au vakakonzeresa drama rakanyanya munyika kutanga mwedzi wapera up to izvezvi apo vakaonekwa vachidzinga kana kurekola ma member e triple C mpali with RC. Taona kuti nhasi battle triple C raenda kundo challenge nawo ii RC sezvataona kana kuti maupdates atanga tichiwana abva ku triple C kana kuti abva kumatare edzimhosva aiwaka nyange nyaya isati yafinalizwa zvayo but battle triple C already ratova nehopo kuti mabuy elections akusisina uye sengezo shavango haachahwini mukana wekuti ahwini this case wamudukuduku nokuda kwokuti vanonzi vasengezo shavango vata kupindura imwe imwe mbvunzo yavanga vachifunzwa muCourt uye umbowo hunoratidza iwo kuti Secretary General we Triple C uye kuti mapowers avakaita ekurikola vanhu muParliament vakamawana kupi uye zvakare taonawo kuti battle Triple C akusiri kutanga ivo vanoti kana vasitika pachinhu chavo chavanenge vachida make sure vanenge vasisina reverse pane zvinhu zvavo zvavanenge vachiita nokudaro taona kuti papera nawo muCourt kumataredzi mhosva tavaona nowandi wavo maMP makanzela mamiya vose vanga vakarikolewa nowandi wavo vabatana vachiimba semugariro wavo vachiti ndezvechange this time ndezvechange anzi ndezvanelson chamisa change pai nelson chamisa guys kana chiri first time yekuti be here aiwa feel free to subscribe on my channel zvaimbetsera chane yange kure and also turn on the notification bell kusvika tipose katinaupload achinyowani uye manew updates unomawana panapa kana uchinge wasubscriber guys nokusiya muchiona video iri mozonzwa zvamunofunga mucomment section. Until next time, Iowa, it's goodbye.